Mof. Ndiye makadi baba. Ndiri right. Ndimwe kama batwa mune huku imuri kuende pine huku. No, ndozama kuti ihuku ikai. Ndoti tindodzisa kubhururuka baba. Kubhururuka kwekuflya ere? Ndoti pora nichidzisa kuflya kuti makondo pano yapayapaka. Zokwanisa kubhuruka dzichitiza dzichienda. Asi chinonetsa nchekuti kana dzaflya kamadzisa kuflya dziri kudzoka ere muchirugu kana kuti dziri kuenda? Ya, ipapo pandikuzama kuti idzihuku kana dzikatobhururuka chirimo zvasifirika ngwere yabhuruka ino ingazodzoka ere chiri kwa. Kusei muchingozviita mausiku senguva dzinodzi kuma 9 usiku. Uku kwakutongokumbirawo kuti mutongondiregerawo handidze mwoyo wangu wangondibatawo. Zvichiri zvekuwirirana ere kana kuti zvava zvekuendesana kumapurisa? Ayo kumapurisa anozama kuti ukazoenda kumapurisa hazobwerezana kuti munhu mukuru maufe mukonyi akaita seni tobatwa chinzi ndaba huku. Mune tsamba ere yekudzidzisa huku idzi kuti huku idzi bhururuka? Ya, ipapo manje patazama tose totsvaga tsamba yekuita sei yekudzidzisa huku idzi nekuti ndakatoapply tsamba haisati yabuda zvayo but tsamba iri munzira kuti iuye. Alright, kwachifi. Ya, kwamambe kokaka. Kwamambo urungwe vanoziva. Ndandakatozama kuti tikamhanya kwane matombo ndandakatonyora tsamba kuna nematombo kuti ainindeta sei ndinda kudzidzisa hangu huku dzemuraini kuflya nekuti dziri kupera namakondo.